Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 35 years ekuberekwa. Apa mukoma, I am now a widow. Nditoriwo pakati pekuchema murume wangu because last year mukoma gore richitanga ndipo pandakavigawo murume ndakatongoita zvekutongozviurayira ndiri ndega. Ndakapfuurirwa mukoma ende ndangouyawo pano kuti ndinge ndichizokonfesa. Zvakaitika mukoma Nashi ndezvekuti inini nemurume wangu tose tainge tichingopinda in the same church, uye vabereki vake vatoriwo maelders kuchechi kwedu but vangu vabereki madicon. So takangotongokura tose tiri kuchurch from Sunday school kuzonosvika tichizotopinda kumayouth. So isusu tainge takazviudza kuti tinofanira kutevedzera mutemo wemuchechi wekuti no sex before marriage. Asi takazosvika pekuti kana ndega ndakaona kuti miedzo yacho yainge yava kuda kunotikurira. At that time ndainge ndava muform 6, iye akabva azonditi ndinoda kurara newe. Ndakambotanga ndicharamba kudzamara ndega ndaona kuti since tainge tava kunokurirwa nemiedzo, it was far much better kuti tinge tichitongoroorana because tainge takati soon after university zvinhu zvedu ndo patinozozvifambisa but takazongoita yainge itongoripo. Then vakabva vazviuya ndikabva ndaroorwa mukoma. Ndakatoroorwawo zvakanaka because kumba kwavo vanhu vekutoti vane zvimari zvavo, saka ndakatobvisirwawo mari inotodadisa ende tikabva tatorongawo date redu remuchato. Takazviita zvinhu izvi zviri padhuze napadhuze because iye ainge ava kutonzwirawo jinja, neniwo kajinja kaya kekuda murume kainge kavapo nezvimwewo zvataipota tichiita zvimuskanzwa. Saka tikabva tati it is far much better kuti wedding dates tinge tichingomadzosa kumashure so that tikasike takwanisa kuita bonde. Takaenda kuhoneymoon mukoma and we had a great time. Ndokubva tadzoka, life continued as normal. Mukoma Nashi ndakati ndazvara mwana wangu wekutanga, so handizivi kuti maybe it was because of the way that I gave birth, but mwana wangu uyu mukomana sababa vake akabuda akaita muhombe, especially musoro wacho. Baba vacho vaivawo nemusoro wakaita muhombe. Saka pakuzonozvara mwana wangu uyu ndakabva ndanzi ndainge ndaita imwe iya yavanoti vaginal tearing. Saka kuti sikarudzi yangu inge ichidzokedzana zvakatora nguva. Iyewo panguva iyoyo ainge ava kungocomplaina achingoti haunaki, hauchanaki, chii chakaitika. Tose tainge tisingatozivi kuti izvi zvinokonzereswa kana wazvara mwana akati kurei. Kuzasi uko kunombosarawo kwakaita imwe yaiya zvinenge zvitodawo kutoti ushandise maremedies ekuti kunge kuchizodzokedzana. Saka murume akabva azotanga kundisema for the sake of the church. Takangoramba zvedu tiri tose tichiti hatifaniri kuti tinge tichiita a divorce, but mu marriage love mainge musisina. Mukoma ndaikwanisa kutogara for 2 good months ndisingazivi chinonzi murume. Aizoti paanenge azvifunga paya obva azongouya obva angorara newe, but aibva ati hazvisikana kumboita because waitonzwa kutoti kana iye Simba, baba Simba vainge vasitomborina zvachose. Obva atoburuka paya tobva atarara. I kept on praying about the issue ndichingoti Mwari, gadzirisaiwo zviri wrong pandiri, gadzirisaiwo marriage yangu. Ndo pandakabva ndazomubatira mamessages ndikabva ndaona kuti ainge ava kudata this other youth leader uyo ainge achilida zvekare praise and worship. Ndakarwadziwa mukoma because iye nemusikana uyu vainge vava kutotanga kutosika bonde. Zvinhu zvakandirwadza to the fullest kuti inini handina kana kumbogara ndakaziva mumwe munhu, yet munhu ava kutotanga kutorara nevamwe vakadzi. Ndakataura naye ndikamuconfronta and he apologized akati this issue I was supposed to keep it as a secret nekuti zvaizova zvinhu zvekuti zvaizonyadzisa muchurch plus kuzononzi ange achizoiswa pasi peshamu izvozvo ainge asingadi kuti zvinge zvichiitika. Saka I kept it as a secret ndichingoitirawo kuti for his own dignity because
tainge tava kutonzi we were going to be madicons as well. Saka iye akabva andikumbira ndokubva andiripa, but takangoripana in secret. Bva ipapo ndakabva ndazodzidza kuti kana munhu akakuhurira nekuda kwekuti panenge paine zvimwe zvinhu zvaanenge achiti ndo zviri kukonzeresa kuti ange achikuhurira, haambofi akasiya chihure, because mukoma at that time munhu akatanga kuva very careful ndokubva atanga kudanana noumwe musikana. At that time musikana uyu ainge ari form 4 ndokubva amitisa musikana uya. And what hurt me is that vabereki vake, the church elders, vakatozviziva kuti ndo zvainge zvaitika in secret. Musikana uyu ainge ava kutombouya achitombogarapo pamba paelder. Ndaitomboendako ndisingatombozivi kuti mwana uyu what is going on with ye. Inini ndakangoudzwa kuti iye ainge akamitiswa nemurume wemunhu, so ndokubva azodhampiwa. So since she was a member of the church, vainge vasingadi kuti ange achizotambura, so they were the ones that were in between that family as well as a family yemusikana uyu. Izvo ainge atori the second wife to my husband. Pandakazviziva mukoma, I went there ndikanoita hondo, zvinhu zvikabva zvazoita settle down. Musikana uyu apa mimba yake yaingoramba ichingoprogressa. Neniwo mukoma ndokubva ndazobatira pamuviri. Previously ndainge ndakaita mwana musikana, saka pandakazoenda kugender reveal ndokubva ndazoudzwa kuti ndainge ndakatakura mwana musikana zvekare. Apa uyu manje kumitiswa nemurume wangu ainge akatakura mwana mukomana. That is when the evil started. Ndakabva ndati panapa kana ndikatopusa zvinoreva kutoti marriage yangu yava kutoparara. Mukoma musikana uyu ndakamuitira utsinye. Since I used to go there and since tainge takagadziriswa navamwene vangu my elder ava vakati zvinhu izvi hazvaifanira kuti zvinge zvichizobuda pachena. Saka kubva apo pandainge ndakamboenda kumba kwavamwene vangu ndikanorwidzana nesecond wife uyo ainge ava second wife yemurume wangu. Then takabva tazogariswa pasi ndokubva tazoyananiswa, but mukoma kuzonosvika ndichizonoyananiswa I had other evil intentions against this new wife. Zvakaitika ipapo mukoma ndezvekuti inini ndakabva ndatanga kuronga, because ndaiti dzimwe nguva paya kana huri usiku ndaibva ndatanga kufunga kuti saka izvezvi murume wangu kana akazvarirwa umwe mwana mukomana, apa inini ndakangomupa mwana musikana, apa there is a baby on the way but it is a baby girl. Chichi chazoitika, marriage yangu icharamba iri strong here? Ko kana akazofa apa at that time koma with the blessings of the church zvekare with the blessings of my in-law tainge takapiwa mari iyi tikabva tazoibatanidza tikabva tatotenga imba. Saka ndainge ndava kungozvibvunza mibvunzo yakawanda apa yainge isina kana mhinduro. So each and every Sunday soon after church tose taienda, vana tete vakuasha taienda tobva tanoheva a dinner kumba kwavo vamwene vangu ava, then we will go our separate ways. Wainge utori mutemo iwoyo kuti after church we all go there. Saka isusu sevaroora inini ne uyo ainge amitisiwa nemurume wangu ndisu taizoprepare the dinner and everything. So there was this other Sunday zvinhu izvi ndainge ndakatozvironga mukoma, because ndakatenga mamwe mapiritsi ndokubva ndamakrasha mapiritsi aya kusvika ava powder. Ndakazoti ndaenda kuya ndainge ndiinawo zvangu mapiritsi awa muhandbag, then tasvika kuya after freshening up ndikabva ndamaisa mumapockets angu, because ndainge ndakapfeka apron on top of the dress that I was wearing. Saka ndakangomaisa muhomwe dzeapron yandainge ndakapfeka. Then iye ndakabva ndazomutuma kuti ange achienda kunoseva vanhu. Apa already tainge tatodira majuices edu, because sometimes isusu zvedu taizodyiramo mukitchen. Iye she had already poured the juice as well as pouring for me. Saka ndakabva ndangotora glass rake ndikabva ndadira powder iya mapiritsi aya mujuice rake. Instead of us having a meal sezvataigara tichingoita mukitchen, ndakabva ndati handei tinogara nevamwe. Apa ndainge ndichida an alibi, because ndakaona kuti kana pakazoitika any problem vanhu vanozoti kokukitchen ikoko pamainge muri vaviri chii chakaitika. So I wanted someone who was going to be a witness. Ndikabva ndaendawo ndikanogarawo at that table uko kwainge kwakagara vanatezvara vamwene zvekare navanatete nevakwasha, the whole family.
and we enjoyed the meal zvedu. Soon after the meal iye akabva angotanga kungocomplaina achingoti musoro wangu uri kutema. Then inini nemurume takabva tazodzokera kumba, but murume later on he was called and it seemed as if it was an emergency. Ndikabva ndangoti ameno ikoko ndezveikoko. Murume akazondifonera makuseni achindibvunza kuti throughout the night why ndisina kubata call. Ndikabva ndati ndakazongobatwa nehope, but on that night I was really feeling very peaceful. Makuseni ndopa akazotondiudza kuti zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka. Ndikati koindava, akabva anditi izvezvi ainge atori kuchipatara, so I was supposed to bring some food. Mukoma ndakaita utsinye on top of more utsinye. Ndikabva ndati ndiuye nechikafu chakaita sei, zvikanzi tengai majuice. Saka ndakabva ndatenga macascade, mabanana nema-apples, but still I continued mukoma. Mucascade meya ndakabva ndadira zvekare mapirits aya awo andainge ndakakrasha ndichinyatsoda kuti kana kuri kunzi mapirits awa anoshanda zveshuwa sezvandainge ndakaona paGoogle, ndaida kuti anyatsokushanda chaiko. Ndaisada kuti mwana uyu ainge ari mudumbu ramai vake ange achizopona. I didn't want to leave anything to chance. Ndakabva ndasvika kuya ndokubva ndapa murume wangu chikafu chiya. Murume akabva anopa his second wife. Inini handina kana kumboda kumbomuona since I was pregnant. Ndakabva ndangopretenda as if kana ndikaenda kunomuona something bad was going to happen, and murume ndokubva anzwisisa paya navana mwene vangu vakati uyu nenhumbu yake it is not okay, regedzai. Vakabva vati ngaasapinda uyu. Ndokubva ndazodzokera kumba paya. Ndakati ndichingonodzokera kumba murume ndokubva anditextera akati munhu kunoko anyanyisa kurwara, saka ivo vatozoita induced labor. Ndokubva azongozvara mwana wake ainge akatofa kudhara after vamubaya jekiseni riya rekuti aende kuforced labor. Mukoma ndakafara zvisingaiti. I rejoiced, ndikapembera. That was my own victory. Musikana uya akabva azodzoserwa kumba kwevabereki vake. Life I can say continued is normal. Murume mukoma akangoramba achingoita zvechihure. Kudzamara ndazonzwa futi kuti now ainge atova nesmall house. Saka small house iyi yakatomuzvarira mwana murume wangu uyu, ende ainge ava kuti dzimwe nguva kumba hauye. Then pane pakazoitika bira kumba kwedu. Bira iri mukoma I was not supposed to go and attend. Sevanhu vekuti takakurirawo muPentecostal, zvinhu zvekuti zvainge zvisingatombotendedzwi pamba pedu to think of such a thing. Saka pane imwe cousin yangu uyo ainge ari kunze kwenyika, takataura, akabva anditi imimi muri maKristu, what is going to happen is kune bira riri kuitwa painge pachida kuti vamutete vedu vamwe vakashayika vange vachidzoswa mumusha. Ndikabva ndati I want to attend. She never believed me because she knew kuti my parents were too strict. Akazoti auya, then ndikamuudza kuti you have to come and pick me up. Ndakabva ndakonyepera murume kuti ndainge ndichida kuenda kupindura kugomo kunonamata. I just wanted to pray over my life. Ndikabva ndazouya ndikapikwa up secretly nemai cousin. Tikabva taenda kubira kwekuya. Tiriko kubira kwekuya kune n'anga dzainge dziriko idzo dzainge dzakakokewa. So I then got the chance yekutora manumbers eng'anga imwe yacho yechikadzi yainge iripo. Number idzi ndichidzitora, it was because of that issue yekuti murume wangu ainge ava ne small house. So I wanted to fix that issue like ASAP. Plus nyaya iyi yekuti kuzasi uku murume aiti kwakanyanyisa kushama. I just wanted to know kuti kwainge kusina maherbs here and aikwanisa kushandisa. And fortunate enough, gogo ava vaitogara, I can say, a stone throw away from the area where me and my husband were staying. Ndakabva ndafara chaizvo kuti nyangwe netsoka ndinokwanisa kutingura ndikaenda without my husband's knowledge. Bira rakati rapedza kuitwa, inini ndokubva ndazodarikira ndikabva ndaenda kupindura, ndokubva ndanonamata kuya apa ndaingodawo kungoti murume iye ange achiuya kuzondipika up. Aiwa, vakati vauya kuzondipika up, ndaingotaura nendimi ndichivaudza kuti ndainge ndakasangana naMwari mugomo imomo. Mukoma takazodzoka kumba, ivo vakangoramba zvavo vachingoita chihure chavo. Inini mukoma ndainge ndava kungotaura nagogo vaya vakabva vandiudza kuti pandiri painge paine jambwa nemunyama ndorataifanira kuti titange tabvisa iroro. I was happy enough because ndakati ndagezwa nemishonga yacho ndakatoona kuti there was a change, but ndainge ndichida kuti murume wangu
asaramba achienda kusmall house kuya vaya vakabva vanditi painge pachidiwa tsvina yembwa, zvekare painge pachidiwa chipfeko changu chemukati nechipfeko chemurume wangu chemukati, zvekare paidiwa zvidhori zviviri, but zvidhori izvi kwaisadiwa zvidhori zviya zvemaplastics, paidiwa zvidhori zvepuranga. Saka ndakabva ndaenda kuHighfields kune vanhu vaya vanoita zvekuveza, ndikabva ndataura neumwe kapenda, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achindivezera zvidhori. Akandibvunza murume wewe kuti ko muri kuzvidiko zvidhori izvi. Ndakazomboita a slight delay because gogo pavakandibvunza tsvina yembwa ndainge ndisina, because nzira dzacho dzavainge vakanditi ndinge ndichinhonga tsvina iyi yembwa, it was just too much for me. Vainge vakanditi ndinge ndichinhongerera tsvina iyoyo yembwa nemuromo wangu, so it was kind of like disgusting. Ndokubva ndangoenda ndisina, vakati zvino kana pasina tsvina yembwa zvinotinetsei. Asi gogo ava vakabva vazondipa umwe mushonga vakanditi uye nayo tsvina iyoyo yembwa. Ndokubva vanditi ndinge ndichisunganidza zvidhori zviya. Ndakazvisunganidza zvidhori izvi zvekare nechipfeko changu nechipfeko chemurume wangu. Ndakati ndadzokera kumba mukoma, ndikabva ndashandisira murume wangu uya ndakangotora mishonga iya yainge yakaita powdered, ndokubva ndabikira murume wangu chikafu. Saka handizivi kuti ichokwadi here chandakazoudzwa nagogo ava kuti iwewe wakazonyanyisa kumudirira, because iye akazourawa nemushonga iwoyo, hanzi akanyanya kuita overdose. Saka wakabva wazoita sekunge poison like, ukabva wazonomuuraya, but akazonofira ari kumba small house. Chinondirwadza ndechekuti on that day after preparing some food for him, takabva tatanga kunetsana. Iye ndokubva apinda mumotikari akabva abuda. Ndainge ndatojaira because aiti kana achida kuenda kusmall house kwake aitanga aita musindo neni, so I was used to everything. Apa ndainge ndatenga kamwe kambukanana murainiwo ndichitira kuti paya pakanozoita tsvina ndinge ndichizopfugama ndobva ndazonhongerera tsvina iya nemuromo. Ndakati ndapedza kunhongerera tsvina iya ndikabva ndazoisa muplastic, ndikabva ndaisa zvangu mubedroom mangu. Ndakabva ndazoreceiva a phone call kubva kuna vamwene vangu vachinditi ndinge ndichiuya kuchipatara because murume wangu ainge aadmitiwa kuchipatara. Mukoma ndakaenda kuya, and when I arrived there, murume wangu, he was in a sorry state. I felt so sorry for my husband, and ivo vakabva vazoramwira murume wangu uyu mumaoko mesmall house yake vachiti iwewe ndiwe wazama kupa mwana wangu Mupfuhwira, saka uyu chimutora uyu. Mupfuhwira uya mukoma, mishonga yandakamupa yakatadza kunowirirana naye ikabva yamukuvadza. Murume wangu akafa mukoma. Pakanetsa because idzo hama dzemurume dzakabva dzaramwa chitunha. Nosvika vatezvara after 1 month vachiti mwana wangu tanyanyisa kumutambudza, let him rest in peace. Ndokubva tazonomuviga, takanomuvigira kumusha. Murume wangu ndini ndakamupa mushonga, but hakuna anozviziva kuti murume ndakamupa mushonga, ndakamupa Mupfuhwira wacho ukatadza kuwirirana naye. This is what I did, and every day, believe you me, I regret. Worst of all, when I look at my 2 daughters, kana vakandibvunza kuti what was our daddy like, ndinoshaya kuti ndinge ndichivaudza kuti kudii. I cannot tell them the truth because they will hate me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Ndo messages avo avakanditumidzira, vakatumidzira ma voice notes avo ari muzvidimbu asi pakaipa.